Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, makadi mukomanashe, please post for me. Mukomanashe, inini ndafunga kuti zvinenge zviri nani kana kuri kunzi ndazosiya hangu marriage. Nekuda kwezvinhu zvandiri kupota ndichisangana nazvo mumarriage mangu. Iniwo handichazivi kuti zvose izvi zvandiri kusangana nazvo zvinhu zvekuti zvine mishonga mukati here kana kuti kwete. Zvakaitika ndezvekudai, ndakati ndichitanga kupinda mumarriage umo mandiri zvinhu zvose zvainge zviri right. Uye tainge tiri vanhu vekuti taitotambura, tainge tisina kana mari, tainge tichirarama tiri muno muSouth Africa matiri. Tainge tichitoroja zvedu mumukuku panguva yacho iyoyo, tainge tisina kana chatainge timbori nacho. Then murume wangu one day akazouya achibva zvake kubasa. Ndakaona kuti murume wangu paakapinda mumba ainge aine rimwe bhegi raainge akatakura. Bhegi iroro raainge ainaro rainge rakaita traveling bag. Aya matraveling bags anenge akanyorwa kunzi Chamas rainge rakazara nemari. Pandakaona kuti murume wangu ainge adzoka kubva kubasa nebhegi rainge rakazara mari, ndakabva ndamubvunza kuti nhai, ko mari maiwana kupi? Iye akabva ati mari iyoyo yainge yakazara bhegi ainge aipiwa kubasa. Saka inini nekufunga kwangu ndakabva ndafungidzira kuti murume wangu ainge aba mari yose iyoyo yainge yakazara mubhegi, ndichiti mari iyoyo ainge aiba kubasa ikoko. Saka ndakabva ndamuti zviri nani kuti tichitopinda mubhazi izvezvi tidzokere kumusha. Apa ndainge ndava kutya kuti kana tikaramba tigere mulocation umo matainge tigere, murume wangu anokwanisa kuzosungwa, inini ndikazosara ndichitambura nemwana. Nekuda kwekuti panguva yacho zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndava nenhumbu. Asi murume wangu akabva aramba akati hakuna kwatinoenda, tichagara muno muSouth Africa. Mukomanashe takagara mumukuku muya kusvika ndichizozvara, ndo paakazoti ainge atenga imwe imba somewhere. Tikabva tazobva mumukuku muya tichinopinda uko kwacho kwaainge ati ndo kwaainge atenga imba. Apa mari yacho yainge iri mubhegi reChamas iroro. Takaita almost a week tichingoverenga mari iya. Tichipedza kuverenga mari iyoyo mukomanashi yakabva yaita 700,000 rands. Takagara mumukuku muya kusvika ndazozvara. Asi ndakati ndava kuda kunozvara, musi wacho wekuti mimba wayafuma ichirwadza, ndakarota murume wangu achindizvarisa. Asi murume wangu akati apedza kundizvarisa, ndakabva ndarota ava kundiisa umwe mwana zvekare muchibereko changu. Asi mwana uyu waainge achindiisa muchibereko changu ainge asiri mwana wangu. Ndakati ndichinomuka, mimba yangu yakabva yatanga kurwadza, ndokubva ndaenda zvangu kuchipatara, ndokubva ndanopona mwana wangu zvakanaka-naka. Asi mukukura kwake mwana uyu haasi right zvachose mukomanashi. Mwana uyu haasi kukura, haasi kuita sei. Izvezvi patakadzokera naye kumadoctors, madokta vakabva vati mwana uyu hanzi ane kensa yemuropa. Madoctors vakabva vati mwana uyu kensa yake yemuropa hanzi inonzi leukemia ende hairapiki. Kuti tichizvara zvekare zviri kuramba, ende zvimwe zvacho zvandiri kuitirwa mukoma zvakaoma. Murume wangu panguva yebonde iye anoti kana ava kunopedza anobva aburitsa nhengo yake mandiri, obva arasira mbeu yake pasi. Saka kuti ndinge ndichizvara zvekare ndiri kuona kuti ndo pari kunetsa ipapo. For the past 9 years hapana kana family planning yandiri kutora, asi nhumbu yatoramba kutobata zvachose. Ndiri kufungidzira kuti nenhau yekuti paya patinonosangana pabonde, murume wangu kuzoburitsa kwaanoita nhengo yake panze achizorasira mbeu yake pasi, ndo zviri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kubatira pamuviri. Zvinhu izvi zvatova ne9 years zvichingoitika. Iko zvino dzimba tinadzo muno muSouth Africa, dzimba dzacho kana tichidziverenga dzinoita idzo 4. Asi inini handibvumidzwe kuti ndinge ndichienda kunotarisa dzimba idzodzo. Murume wangu ndiye anongozvimanejera ega dzimba dzake, changu chete kungogara mumba nemwana wangu.
ende bhegi rake riya rechamazi raakatenga about 10 years ago nanhasi bhegi iroro ririmo mumba ende haribvumidzwi kuti ringe richibatwa kana paya uchirongedza. Kunyange ari musikana webasa haatobvumidzwi kuti ange achishifta bhegi iroro. Zvekare bhegi iroro rechamazi ndo richiri kungogara mari yake. Anongoti pose paanodzoka kumba akabata mari anobva anoisa mubhegi rake iroro. Jeri racho randiri kurarama ndiri mukoma Nashi rakaoma. Dai zvanga zviri izvi zvega ndaiti zvimwe kuda, but now dambudziko riripo nderekuti murume wangu ava kundiraramisa rimwe jeri rakaomarara ende handizivi kuti zvinhu izvi zvichasvika rini, nekuda kwekuti murume wangu anoti kana akaenda kutoilet kunozvibatsira, anoti kana iye apedza kuzvibatsira haashandisi tishu semashandisirwo arinofanira kuti ringe richiitwa. Iye haatomborishandisi zvachose. Anoti kana apedza kuzvibatsira paya akaflasha anobva angosimuka obva angopfeka. Apa anozoti iye kana nhumbi dzake dzaanenge apfeka dzasviba anobva ati inini ndinofanira kuti ndinge ndichimuwachira nhumbi idzodzo dzaanenge amesa nekuzvibatsira kwaanenge azviita. Anoti ndinofanira kuti ndinge ndichidziwacha nemaoko. Haadi kuti zvipfeko zvake zvemukati zvinge zvichiiswa muwashing machine zvichiwachwa newashing machine. Inini ndinofanira kuti ndinge ndichizviwacha nemaoko angu. Ndinogara ndichingozvibvunza kuti kusvika rini nhai ndiri musituation iyi yandiri. Ndaitovawo mutendi, tiri vanhu vekuti takakurirawo mupostori, asi mukoma Nashi nekuda kwestress ndazosvika pakuti ndatongovawo chidhakwa. Ndinogara ndichingonwa doro, kunyange zvangu ndichingonwira doro racho ndiri mumba. Zvese izvi zviri kukonzereswa nemasituations andiri kusangana nawo. Iko zvino kwatigere mukoma Nashi tigere kumaestate ende ndava kutya kuti nemari dzose dzinongogara dzakazara mumba ende kuno kwatigere kumaestate zviri nyore kuti munhu unge uchitenga madrugs. Ndava kutya kuti ndichazogumisidzirawo ndava kuputawo izvozvizvi zvinodhaka. Please ndibatsireiwo mukoma Nashi, stress yandinayo yakanyanyisa. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu, vakabva vatumidzira mabottles edoro ari patable vachiti ndo upenyu hwangu uyu. Ndinogara ndingori munhu wekuti ndinenge ndiine glazi redoro mumaoko. Zvese izvi ndinenge ndichizviitira kuti ndisaramba ndichingorangarira upenyu hwandiri kurarama. Mwana wangu ari kurwara mukoma Nashi, ndiisireiwo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Vedare ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello, makadii zvenyu mukoma, ndivigeiwo nyaya yangu yakadai so. Hama neshamwari ndinokutendai kune vose vachakwanisa kundibatsira. Baba vanova vatezvara vangu vakarwara vari kumba kwavo. Inini ndine musha wangu, but musha wangu uyu uri chinhambo navo. Murume wangu akazoenda kunovaona rimwe zuva akabva auya navo kumba kunova kuri kumba kwedu achiti mama havasi kuvachengeta zvakanaka. Ndikabva ndatanga kuvawachira. Ndainge ndichitobvisa kunyange pupu semunhu akanga ava kuzviitira. Kubvira muzvipfeko zvavo zvemukati ndini ndainge ndichibvisa pupu yavo yose yavainge vava kuzviitira. Ndakavawachira kusvika mukufa kwavo tikabva tavachengetera pamba pangu. Zvino nyaya ndeyekuti ndakanzi nedare remusha ndinofanira kupiwa mombe. Amai vakabva vati ivo havana mutemo iwoyo, handina kumbomutuma. Zvino mubvunzo wangu uri kuti hazvina here dambudziko pane ramangwana. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kumuroora uyo. Please ngatitaurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma Nashi, please ndivigeiwo. Inini ndine secret yemumhuri. Ndinoona sekunge ndo zvakatadzisa kuti mamarriages edu ange achikwanisa kumira, asi dambudziko nderekuti umwe neumwe ari kuita mazvake. Like mukukura kwedu pane imwe nguva yekuti vabereki vedu vakazotendeuka ndokubva vazotanga kupinda Pentecostal. Saka vakabva vati nekutendeuka kwavainge vakaita musha wainge wava right.
asi mukomanashe zvinhu hazvina kumira mushe. Like izvezvi ndakazama kuti timbotaura nyaya iyi mufamily group, like zvinhu zvatiri kusangana nazvo sevana vanyamunhu tisati taendawo kuextended family tainge tichingotaura mune imwe separate family group. But vamwe sisi ndakati ndatanga kutaura, ivo vakabva vangobuda mugroup. Apa ndainge ndangoti guys, tava nemakore mangani tichiti zvichanaka, but still hapana kana change. Tadii tamboudza baba, sezvo ivo baba vari ivo vega vasara, amai vakasoshaya kudhara. Dai tamboudza baba zvose zvatiri kusangana nazvo tikwanise kufamba navo ivo baba vachiri vapenyu. Because side rangu ndine dambudziko rekuti kana ndikadanana nemurume uya wandinenge ndichifambidzana naye anobva atodzingwa basa kana kuri kunzi taenderera mberi nerelationship yedu. Mukoma, zvinhu izvi ndakazvidiscover kuti kana ndikangonosangana pabonde nemurume tisina kushandisa dziviriro, murume iyeye anobva aita sekunge anenge atakudzwa munyama, basa rake rinobva rapera. Asi kana tikangorambana mukuzonofamba unokwanisa kuzotonzwa kuti munhu uya wawainge wakambodanana naye achirakidza kuti zvinhu zvake hazvisi kumufambira, anenge atova well off in life. Kana tiri isu semhuri, we have done so many family fastings ekuti tinenge tichitsanya tose at the same time hoping kuti our situation can change, asi hapana kana any result iri kumbobuda. Like gore rino richitanga takati tinofanira kuti tinge tichiita 40 days, masikati ndo patainge tichizvinyima zvokudya totally, then usiku taizongoita a light meal. Saka takaita 40 days tichitsanya tose semhuri. Even baba vari kumusha ikoko vainge vachiti ivowo vari kutotsanya, asi hapana kana chakambochinja. So sisi vekuzobuda mugroup, dambudziko ravo ravari kusangana naro ndiroro rekuti kubva tichikura ivo sisi vanomuka vakazara urume panhengo yavo. Kunyange patainge tichiri vasikana, ivo sisi vaitomborara vakaisa bhaibheri ravo padumbu ravo vachiti zvinhu zvainge zvichiuya kuzovashandisa kana zvikaona bhaibheri zvinobva zvatiza, asi no change. Sisi vaingomuka vakazara urume panhengo yavo. Saka pandakazotanga kutaura zvose izvi zvatakakura tichiona nezvose zvinoitika pana sisi, kuti kana vakarara vane nguva dzekuti vanotondifonera vachiti zvinhu zviya zvadzoka, ndiri kumuka ndakangozara urume edha muzvidya kana kuti panhengo yangu. Saka ndakati ndichirangaridza sisi zvose izvi zvinoitika kwavari nezvinoitika kwandiri nedzimwe hanzvadzi dzedu, ivo sisi vakabva vaita exit, asi vasati vabuda vakabva vati zvawatoita izvi ndokutokundwa nemadhimoni, ndokubva vaexita zvavo mugroup. Please ndibatsireiwo, ndakatadza here kutaura zvese izvi zvandakataura? Asi zvinhu izvi ndakazvitaura nekuda kwekuti nguva yacho yareba mukomanashe, tichizama kuita izvi zvatiri kuita, asi pasina kana change. Ende kukura tiri kungokura, hapana kana kwatiri kuenda. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadii zvenyu mukomanashe? Ini ndinofara zvangu, ndichikumbirawo muhaidhe chitupa changu. Ndine dambudziko mukomanashe, ndidambudziko kumabasa kwandinoshanda. Handiwedzerwi mari, kunyange ndikashanda makore akaita sei, handiwedzerwi mari. Paripo pamwe pandakamboshanda 7 years dzese handina kana kumbowedzerwa mari. Nyange zviya zvekuikwako unopiwa vo bonasi vokupera kwegore, hapana. Saka ndainjikumbirawo mundibvunzirewo kuna sekuru Tembo kuti chingava chii, ungava munyama wakaita sei, but kushande chaiko ndinotoshanda. Varungu vachitorumbidza kutorumbidza, but unongorumbidza nemuromo, hapana kurumbidza kutenda nesomething. Saka handitoziviwo kuti chingavawo chii. Ndigova nedambudziko rokuti kana ndine munhu wandinodanana naye, tinodanana zvakangonaka-naka,
asi tikangosvika panguva yekungoti tazosangana pabonde handizivi zvinoitika ini pachangu, zvisiri zvokuti ndinozorambwa naye, but ini pachangu ndikangosangana naye pabonde chete ndotonzwa kumusema, kutonzwa kutomuvenga. Izvezvi ndapinda mamarriage 6 chawo, but ndiri kutokundikana kuti ndigare nemurume. Handizivi kuti chingava chii. Ndafamba kumaprofita kwese, hapana chinombobuda. Nandichikumbirawo mundibatsirewo mukomanashe, nandichikumbirawo mundibatsirewo, mundisvitsirewo nyaya yangu kuna sekuru Tembo kuti chingava chii chaizvo chiri pandiri. Ndatambura, ndine munyama zvokuti nyange ndikakweretesa munhu mari, nyangwe ari wechikama, nyangwe iri shamwari, mari iyoyo haidzoki. Kunyange ndikaita sei haadzoki munhu. Saka iki zvino ndotoona kutoti inyangwe ndikaane mari kuti ndibatsire handichakwanisi kubatsira. Kunyange munhu anenge nzwanana naye chaizvo otonditi ndine dambudziko, iri friend yangu, ndine dambudziko rakadai, so ndokumbira kundibatsirewo nemari. Ndomupa, asi medzisiro yacho mari yacho haizodzoka. Totodzimara tatokonana nekuda kwemari iyoyo. Rushamwari runotoperera ipapo nokuti anenge asingachadzosi mari yangu. Kunyange ndikatengesa something kuti munhu ndikakwereta kuti munhu azobhadhara iri mari yangu, hazvimbokwanisiki. Saka ndinokumbira kuti mundibvunzire kuna sekuru Tembo kuti chingava chii chaizvo, ndingabatsirikawo sei panhau dzakadaro. Ndatambura mukomanashe, ndatambura. Sorry mukomanashe, ndadedzwa nemurungu. Ndinotenda kana mazopostawo mungondizivisa, ndoteera mucomment section. Ndatambura mukomanashe, ndibatsirewo. Maybe ndingawanawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe, ndibatsirewo kuti chingava chii. Ndakazama, vamwe vakati kushandiswa nechikwambo, ndikambopiwa miteuro, ndikambogeza, but hapana chinochinja. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section.